Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei zvamanje nyaya maititi chiri kungopisa atiti maiti sekuziva kwenyu kuti vasisiri vese naTinashe Maposa uyo murume wavo wesvitsa tsvene wavakangodana naye kwenguva pfupi vachibva vapinda musvitsa tsvene nekuchimbidza imba yavo ichibva yaparara zvakare nekukasika vazukuru amenoti muri kuiona sei nyaya iri kupisa iyi asi ndisanda kuzivisai zvizere chandoda kukuzivisai usati wasubscribe paSaint TV anokurudzira kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified chitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint sekuru venyu last born chemba mana mai venyu ndini ndiri panapa ndauya kuzokupakurai zviri kuitika nditi so nyaya ndauya nayo ndeyamaititi avo maititi vazoonekwa vachipisa gauni iro ravakatenga mari yokudhura gauni repamuchato pavo naTinashe Maposa vari kuratidza kubatikana zvakanyanya meno but vanhu vamwe vari kuti aiwa kupisa gauni hachisi chinhu chakanaka nokuti value yegauni dai vanga vatoritengesa vagova vona mari yachona kune vanoda kutobatsirwa vamwe vari kuti aiwa maititi varesva nekuti dai vatopawo kune umwe munhu ada kutochata dai vatongomupawo gauni iroro atobatsirika zvakanyanya vamwe vari kuti aiwa zviri right zvaitwa nemurandakadzi because zvinorwadza infact zvakaitika kwavari gauni rinogona kuramba richivarangaridza maronda kana kuti mavanga ezvakaitika pakati pavo naTinashe Maposa ameno imimiwo munoti kudii nekupisa kwaita maititi gauni iro rine rakaklemiwa kuti rakaita mari 30,000 rekanoti ameno ndere mari amenoti mimi munoto kudii from Uncle Saint only Zim Uncle ngataura necomment section tichiti much love.